wapinda mudima inoinore usazvirova matundundu kuzvidoita mazinaka kawanda kuzviita wakapfeka tichakunyarira mangwana muchindarume zvawapinda mudima inoinore usazvirova matundundu kuzvitonita mazinaka kawanda uchiziita wakapfeka tichakunyarira mangwana salamoyo kana uchivhima muzango uzazvimeneza uchine mhiripiri ukazokoniwa kubata uchazotuka vadzimu vakona mwari mwanawe kana uchivhima muzango uzazvimeneza uchine mhiripiri ukazokoniwa kubata uchazotuka vadzimu vakona mwari mwanawe kana uchipima muzika nawe uzazimeongataizira kudiwa matewe ukazoramba ndipo pautozotanga kutuka mwana wevaiti kana uchipima muzika nawe uzazimeongataizira kudiwa matewe ukazoramba ndipo pautozotanga kutuka mwana wevaiti kushota Papi,
shoti papi. Hey papo. Hey papo. Hey. Shoti. Hey papo. Shoti papo. Shoti papo. Shoti papo. Shoti papo. Hey papo. Hey papo. Shoti papo. Shoti. Magura para paizenu, assim como eu tenho monosilada. Dividiremos desvio, magnamo, magura para paizenu, assim como eu tenho monosilada. Menina casitisa natural. Mukama wangu ndio wakaida nilo zatini pano Asi unoga nino watenda yona isosoka Minina matitiza natewa Mukama wangu ndio wakaida nilo zatini pano Asi unoga nino watenda yona isosoka Watanga mkomana wewe. Hey. Ndio wale wanaobiza.
Kana tichitaura panyaya dzemusic. Aiwa vakafamba nevaimbi vakapuwa chinzvimbo chekuvagamba renyika. Yes. Dr. Oliver Mtolodzi vanorekodawo zvekare mumanzi varimo muchikamu chemusic ichocho. Regai vabe titaurisa vaparure namba refu redu. Thank you. Yeah, hamazaliwa. Munoti kuna so I know kuti kumagitare kan. Zvema speech hamuzvidi munoda kungodzi kakakaka mavadzokera magitare. Serious. Alright, ndapanzo. Pandinoti kuna solo kan. Kanyemba. Ndinoti kuna solo. Magitare is not about talent, it's about strategy. Bosi tikanotaura kuti vane zvipo vangani vasina kwavakaenda vakawanda. Asi kana uine strategy une kwaunoenda. Saka tisingapedze nguva ndoda kuti kuna solo makorokoto makuru. Magitare zvanoita mazi ane side rejoy, oita side rebusiness. Ukangotambira kusaidi rejoy unoita rombe. Vose kumadrugs kune inonzi hanzi haufanira kuita high on your own supply. Chimbo awara nchangu pai. Saka ndinoti kuna solo wandira kusaidi rebusiness zvakaita vana Sulu, zvakaita vana Zhakata, zvakaita Oliver Mtolodzi. Ukadaro unorarama unoramba uri mumagitare. Saka hamazadiwa nesimba randapiwa nhasi ndinoda kuti izvo ndiri pamataka zvesho handiri ndinoda kuti ndiri pamataka zvesho Sudza vari kuziva kuti pamataka hanzi Sudza ndataura ndikati izvo kumagitare kune side rejoy. Yes. Kwenda side rebusiness. Business ndikatambira kuside rejoy unoita rombe. Asi ukatambira kuside rebusiness unoita mari. Wana mari. Saka kana uri munhu wemagitare manje ukatambira side rejoy masina dzinova chiro chitatu. nderipi manje? Respiritual. Okay. Inside uri uku kana kuti uku. Okay, Sudza akudhipisa manje. Yes. Saka Sudza nesimba randapiwa nhasi ndoda kuti makorokoto kuna solo moyo ari kupiwa solo solo ndataura mandidzokorodza mashoko andataura wangosipo ndatizwa magitare ane side rejoy neside rechisudza business. Ukatambira kuside rejoy unoita chi? Rombe. Unoita rombe. Asi ukatambira kuside rebusiness unoita chi? Cash. Unoita mari. Saka solo magitare is not about chipo, it's about strategy. Saka ita strategy. Ona, bosi magitare ukaita zungu unoita poor and famous. Saka hamazaliwa nesimba randapiwa zuva ranhasi ndoda kuti makorokoto kuna solo moyo, makorokoto kuna kutinya express nealbum rinonzi zvamwari hazvipikise ina zvipikiso zveshuwa. Remember, I'm God's favorite guitarist. Saka ndoda kuti nesimba randapiwa tinoparura album iri. Yes, ndine mabataka. Ndine chichamere. Kasi ndimwarora wangu ere. Warora, hapana chamboda kuitira utezvara. Ndatomuka ndimurira
to something. Anyway, Solo Moyo. With due diligence, this album has been officially launched. Ribbon ya chekwa. Cheka ribbon. Ribbon ya chekwa. Solo Moyo. Saka album ndaichitengeswa nayo. Album ndaichipinda muvanhu solo. Makuru kutikauri. Ndatopedza ipapo. Thank you so much, my brother Solo. I really appreciate the respect. Tinotenda tichakumbirawo kuti vaimbi vese na guests of honor vedu mungotupinda kapa Kodak moment mungotorwa kapic tisatatanga ku Inina ndigona nguze kusasa sasa na microphone. But I just want to thank Solo Moyo. Ndikakupindura pamataura God's favorite guitarist. Kuti Solo Moyo is not only just a musician, but he's a miner. He's into mining full time and very, very successful. I understand the Jumbo Sagaranae, commercial West Korea, of Chebutu, Kadoma, Sidaiso, China, Chulugura, Kanabulaway. But this guy, Anita Zuzaki, Zakaruga, the Magitare, I only, but Kwaka mining. So I think Ange was in Mataur. Imbingai. Besides size. In a style. Asi. Magambona inozindinga isina noise. Inota Maria Yoshinararire, Madina Yoshinararire. This is the guy for you. Vanhu vakabatsira vakawanda vamwe vataure kuti ndakabatsirwa nanengi. But this guy anobatsira vaimbi. Kuti vaimbi vamwe vari muno vakutosira kuti vanoda kusimuka vachida kubatsirawo zvimwe zvinhu. Don't hesitate kutora namba dzamukoma Solo. Kuti mukoma ndinoona namba dzenyu ndinobatsirwa pakati nepakati. He is so generous. Mukoma Solo, music yenyu ndinoteerera zvikuru. Inini ndashanda nevaimbi vakawandisa. Franco Slomar kana Bangoma. Takatendera nyika dzakawanda. Asi chinhu chatoziva ndechekuti zvinhu chinonzi respect chakakosha. Chinorespektera sema-artists. Imi munenge mukaita mari dzenyu uko kumamines uko. Parizive kuti mukazoswa kuindustry kunoko kune zvibaba zvenyu zvekunoku zviriko. That's rapport ne-interaction inofanira kuda sei kuramba iripo. Ndichibudzira kuti chii kuti the moment yamutasimudzirawo 1 or 2 asiri pompas vasina chitutumadzi vapana venyu vapatsiriyo madjs edu aripo vanokurudzira padj matozikanwa kuti matolaunch album nhasi. So rambe mune rume irworwo and that business acumenship yamekuunza. If you check proper setup yaitwa panapa yaitwa nemunhu njenjenje zvakakosha. Ndinokutendai rambai muchishingirira nemusic iyoyo ichakusisai pamuda kuti musvike. Hamusati taziva pamuda kusvika asi rambai makashingirira ipapo muchapasvika and you're going to hit the right chords one day. But matohita futi because music yenyu itomonakidza. You're a good artist, no respect time. Saka rambai makadaro muchisapota chisipisa. Ndinokutendai Kadoma, ndinokutendai Makorokoza, Mabweja. Thank you so much. So much, thank you. Tinotenda Murune Muritso. Thank you so very much. Tinotenda maisha basa. Wagoma nemi. Takati chingokumbirawo ka tete vane maflash ne ma-CDs. Vashike zvawo pano. Tichangokumbirawo ka 5. Yes. Igogogoi. 20. Igogogoi. US dollars.
vari kuda CD uri kuti flash muri na flash iri na CD pazoita mukono we 25 tunataka 50 how much 50 50 right yazouya iri $45 kanyemba bonzo from Manduwe Boss Mandux Solomoyo Boss Hotel ibomira epa site atisokupai CD kana flash nokuti mari yamamurisi yazondarikwa na Boss Manduwe vatipa $50 so Solo tambidza Boss Manduwe flash ravo kana kuti CD ravo amene zvavari kuda pasana inawo muchivatambidza mukoma. Thank you. Isvosvo. Thank you. Heavy. Nice one. Nice one. Varwere mavoko. Muritso 40. Awa ndo vano tandarira pano patanza kanyemba bonzo. Vanosapota Tanza. Saka zvese zvinenge zvaitika pana papa zvinenge zvakarongeka. Boss Hotel motambidzwa ka the city with flash yenyu na Solo. We head you up. Thank you. Contract time. Wow. Tarisa wone. Nemari nokwana kuita $20. Thank you so very much. Boss Hotel. Oho. Comrade Kinaguri avapindira. Matanga the 5. Mofu. Manda kwenzerere mofu. Okay. All right. Tinotenda Solo. Mofu wabvisa ka $5 yavo, $5. CD got flash. CD. Okay. Thank you. Majita henyu. Thanks for the support. Mofu maita basa. Majita. Right. Comrade Kindagoria. Tinga CD ni wire. Guru $100. Murizo. Asi chikumbiro kuti asko msulu wotipo one song bawaya irori. Okay. Kana paina no challenge anongo challenge desa imo bamsolo futi. Thank you. So murikuda flash reka na kuti CD mutambidzwa CD mukumatoro wa photo. Right. Sorry. Flash the CD vatambidze zvenyu. Thank you so very much. Central Committee member Comrade Muchairo, the Kindagoria and the Kindagoria family. Tinotenda, Maita Basa. So Anzine 100, make sure suluman ucharoka one for the road. Right. Pane mamwere vachiripo. Pane mawuya pana papa pakabatwa $20. Vari kopi kurumbidzai manya itone kurumasore menguva vamwe vari kudavo tuchete vanouya pana Yes, to confirm vachitora vachisainira ichito police clearance kuti yakananga chi kadodo. Support. Yes. Kuna asko Sulumani chimbetu nemukono Brahmani. Wow. Aiwa, zvinotendwa murume muridzo. Thank you so much. Makadiko. My name is Advocate Mudiwa. Did manager of Kupa Mareza. Kupa Wiakuno. Right. Indangoyo hapana pandichi supporters ikona solos. Chinofatsa. Katipo muombere amaoko nezvaite. Thank you. Ngatiomberere munhu maoko uyu. Zvinofatsa. Saka ini ndikuda hangu flash
but yeah, nasa nama dokupaka $10 saka. Dokupaka $10 saka mpana wangu. Ndinotenda nazo. Tinotenda. Thank you so very much, advocate. Atukudi mkota Sulu. Kwanzi ni marinda neta. Ndio shiruto taurika panapa. Wow. Tatsikwa. Arimbe. Saka ngozi bana. Aiwa, imi munozvimirira zvenyu mega. Kana muri kuuya munozvimiririra mega. Ukuita 110. Saka vati Sulu asaimba. Sulu ngaimbe 120. Sulu and Solo. Wapei sijirao kana kuflasi yao mkoma wangu. Mbambira kanyemba sana zabira mushe. Okay. Vati kuni comrade kidakoria. Plus 20. Vatambidza isijirao kana flash. Aiwa, inini ndiri manje ndakutaura. For 200 liters izvozvi ndoenda nawe pagiant. It's worth $320. Ngavatipe $320. Okay. Hatisi kuiona. Tola zachiku. Sikaona. Okay, all right, okay. Philip Magasho. Yes, kanyemba. Philip Magasho. Inini vati Sulu aite say. Okay. Inini ndati toda fair game. Kana amai ava vachitaura zvegiant aiwa imunya. Tinoda zvemari iri pano. Saka zvemari iri pano. Tisi varume chaizvo. Okay. Amai, nhasi toda kuratidza kuti isusu tisu takapfeka mabhuruku aya. Saka hamutitaurira zvepiwe iri uko. Tirikuda zviri pano. Kana mabheja toisa mari chaidzo apa. Hatakatanga. Saka ndinoti titange totanga. Sulu ngaimbe. Thank you. Thank you. Kana Maria wako munoya muzotiona isu.
Beautiful.